Amen church. Amen mapostori. Amen mayouth. Muri kunzwa moto here? Fire. Fire. Ah, chekutanga ndoda kutenda shamwari yangu, mubatsiri wangu, Mweya Mutsvene wanditendera kuti ndinge ndiri pano. Ndotenda zvakare baba namhamha Jiriji vanditendera kumira pamberi penyu. Ndotendawo zvakare mayouth leaders angu baba namai Tolana, baba namai Dhuve. Ah, pakauya meseji yekuti ndinge ndiri pamberi penyu muzuva ranhasi, ndakada kumboramba ramba. Ndakada kuita kunge Moses anzi enda unobetsera maIsraelites but eh, ndakazongorangarira kuti Mwari havana kundipa mweya wekutya but vakandipa mweya werudo, vakandipa mweya wecourage. Ah, saka ndingaverengerwawo kubva kuna 1 vaKorinde 13 verse 1 to 7 tozoenda pavhesi number 13. Kunyange ndikataura nendimi dzavanhu nedzevatumwa, asi kana ndisina rudo, ndakaita sedare rinorira kana ndarira dzinongoti ngwerengwere. Kana ndine chipo chekuprofita uye ndichinzwisisa zvakavanzika zvose noruzivo rwose, uye kana ndino kutenda kunofambisa makomo, asi ndisina rudo, handizi chinhu. Kana ndikagovera zvose zvandinazvo kuvarombo uye kana ndikaisa muviri wangu kuti upiswe, asi kana ndisina rudo, hazvindibatsire chinhu. Rudo runo mwoyo murefu, rudo runo mwoyo munyoro, haruna godo, haruna manyawi, harizvikudze. Haruiti zvokuvirimira vamwe, harutsvaki zvaro, harukurumidzi kutsamwa, haruna pfundi-pfundi. Rudo harufarire zvakaipa, asi runofarira chokwadi. Runodzivirira nguva dzose, runovimba nguva dzose, rune tariro nguva dzose, runotsungirira nguva dzose. If I speak uh, in the tongues of men or of angels, but do not have love, I am only as resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a, a faith that can remove mountains, but do not have, do not have love, I'm nothing. If I give all possess to the poor and give over my body to the hardship that may boast, but do not have love, I gain nothing. Love is patient, love is kind. It does not any, it does not boast, it is not proud. It does not dishonor others. It is not self seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. And now these three remain faith, hope, and love. But the greatest of these is love. Thank you so much. Mungagare henyu pasi. Ah, saka theme yangu ndakaiti batidza moto werudo. Ah, tikatarisa muupenyu hwatinorarama tine zvipo zvatakapiwa naMwari zvakasiyana siyana. Vamwe vanogona kutaura nendimi dzevatumwa, vamwe vanogona kuparidza, vamwe vanogona kunamata, vamwe vanogona kuimba. Asi kana tikaita zvese izvi pasina chido, chipo cherudo, taitira pasina. Hanzi kunyangwe ndikataura nendimi dzevaporofita, asi kana ndisina rudo, ndiri munyangadzi. Ndakafanana nedare riri kungoti ngwere ngwere, ndiri kunyangadza munzeve dzevanhu nenzeve dzaMwari. Saka chipo chakakosha pazvipo zvese, chipo cherudo. Hama dzangu, ngativei nerudo mumwoyo yedu. Ngativei nezvipo zvedu zvatinoshandisa, asi zvichimotivetwa nerudo, nokuti pasina rudo hapana chinhu. Kana ndikazviita zvese kuti mundione, pasina rudo ndaitira pasina. Ndinogona kusacrifica muviri wangu, ndinogona kusacrifica time yangu kuti ndibatsire vanotambura, ndigozviita pasina rudo kuti ndionekwe, kuti ndionekwe paInstagram, kuti ndigaine following paInstagram, but pasina rudo ndiri munyangadzi mumaziso aMwari, ndiri munyangadzi munzeve dzaMwari. Saka hama dzangu, ndinokukurudzirai kuti aritari redu rerudo rigare richitsva nguva dzese, nekuti pasina rudo hapana chinhu. Ndingashimanda, ndigoita seiko, ndigodii kuti mundione? Kana ndisina rudo handisi chinhu. I gain nothing. Muri kupabata here apo? Haiwa, handisi kutora nguva yenyu yakawanda, ndoda short and precise. Rwakaita seiko rudo rwacho rwuri kutaurwa naPaul kuvaKorinte? Rune nature rudo urwu, rune manner. Hanzi love is patient, love is kind, it does not boast. Ukaona wakuda kukurumidza kutsamwa paya paya, refer to 1 Corinthians chapter 13, in fact the whole chapter, because it's a love chapter iri kungotaura nezverudo. Kana vakandibhohwa handikurumidze kutsamwa. Hazvireve kuti handitsamwe, but handikurumidze kutsamwa. Kunyange vakandibvunza kuti ucharoorwa rini, zvino zvawakura kudai uchaenda rini konhai, handitsamwe, handitsamwe, nekuti ndine rudo. Ndakapiwa rudo naMwari mukati memwoyo wangu, agape kind of love, unconditional love. Kunyange vasingandide ndinovada, kunyange vasingandisapote ndinovasapota, kunyange ndikavabetsera vakasandiappreciata ndinoramba ndichivabetsera, ndinovaitira zvakanaka. Jesus, hai hai hai, ndiri kunzwa moto werudo, ndiri kunzwa moto werudo. Hai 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 hai, ndakato ndinogara ndichitoita prayer kuna Mwari kuti Mwari ndibetsereiwo kuti kwandicharoorwa ndiende nerudo, kwandicharoorwa ndipfutidze rudo. Mainlaws angu ndinoda kumada zvekuti vachati eke, hold on, zvakwana. Rudo, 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 rudo. Ha, kana ndine rudo mukati memwoyo wangu ndinofara nemunhu wese, ndinoseka nomunhu wese, handitarisire vamwe pasi, handichenamire vanhu kuvaona sepasina. Kana ndine rudo, kana ndine rudo ndinoda zvakapfurikidza. Kana ndine rudo ndinoda saJesu Kristu, nokuti ndiye akatipa chido, chipo cherudo mukati memwoyo yedu. Jesu ari pamuchinjikwa ndokuti, "Forgive them, Father, they do not know what they are doing." Ipapo mavanga ake, I think they were still very fresh. Akati, "Varegererei, hapana chavanoziva." Vangani vedu vangaita saJesu pamuchinjikwa kuti, "Varegererei Baba, havana chavanoziva"? Indakambofunga ndikati pamwe denda ndirini ndaiti, "Baba, vapisei, vandirwadzisa." But Jesu akatitaridza rudo pamuchinjikwa, rudo rusina maconditions, agape kind of love, no boundaries, no limits, kuti ah, akambonditanga, ndindogara ndichimutanga paWhatsApp, saka handichamutange, ngaambonditangewo. Aiwa, hapana rudo ipapo, hapana rudo ipapo. Ngatitaridzanei rudo hama neshamwari muupenyu hwatinorarama. Ngatitaridzanei rudo, rudo runoshingirira. Ngatishingirirei pazvinhu zvatinoita zvekwaMwari. Ngatirambei tichishingirira nokuti ndozvinoita rudo. Pausingadiwe ipapo unongotaridza rudo nezita neropa raJesu. Hanzi kuna vaKorinde pavhesi yekupedzisira hanzi, "These three remain: love, faith and hope, but love is the greatest." Rudo ndo rukuru, rudo runokuchidzira zvimwe zvipo zvese zvatiinazvo izvi. Saka tese kana tiine zvipo zvatakapiwa naMwari muimba yake, ngatizvishandisei murudo. Nezita neropa raMambo Jesu Kristu ndinongoti neipapo, amen.